Right, inzwai kanyaya yandauya nayo pana pazukuru. Nenyaya yandauya nayo yakambotaurwa kana kuti nyaya yakaita chiprofita chakataurwa watinozwa tesa anonzi iye Apostle TF Chiwenga, Talent Chiwenga, handiti ndoya ndoda kuti timbotase tinongotaura mbichana pamusoro pezvayo bhosi panapa pachannel inoyi ndoda kuti mundibatisise, mundinzwisise vazukuru vangu. Handiti hatitaure zvepolitics, we don't talk about politics. Handiti we are not politicians. Handiti but tinotaurawo nyaya dzinenge dzichiitika kunzou, tinouya nadzo panapa todzidi tongodzitaurawo senyaya because hatidi kuita setinenge tisingaone nyaya dzinenge dzichiitika, tinongouya nadzo totaura sekuru nevazukuru vavo kudaizvo. So kana ungasati wasubscribe to this channel, I kindly ask you mzukuru kuti hapana chekumirira, panapa ndopamba. Handiti this is our family channel, so subscribe to this channel. Don't forget to put your notification bell kuti whenever Uncle Saint Stephen pavano upload a video you'll be notified. Thanks very much kune vanoramba vachicomenta, masubscribers vese vakasubscribe, thank you so much. Handiti don't forget kuisa futi like. Right, listen vazukuru vangu, listen. Chekutanga ndoda kuti muzive kuti I'm not a journalist. Ndo chekutanga chandoda kuti muzive, I'm just a Zimbabwean citizen. Just a Zimbabwean citizen. So the way I comment nayo panapa ndine urombo kana isingabate vamwe, because it's not a way yandakaendera kuchikoro. Ndinongotaurawo senyaya. Handiti mundibatisise papo kana ndichitaura nyaya panapa ndine ndichingotaurawo senyaya dzatinotaura tiri mastreet, nyaya dzatinotaura tiri kubhawa, nyaya dzatinotaura tasangana sevanhu. Handiti handitaure seunge ndine kwandakarerekera kana kuti ndine vandinofarira kudarika vamwe. I just say nyaya senyaya tiri mumba medu sezvozvi. That's why I always like to treat nyaya idzika setiri kudzitaura tiri mumba mani, setiri mumba medu. Handiti ndosaka muchiona kuti kana ndotorera pachona mavideos awo hapana formality yekuratidza kuti right apa ndepenhau, apa ndezvepezvakati. Handiti ndosaka muchiona futi kuti zvoni nyaya dzangu hadzina logic. Kana ndichitaura nyaya dzangu tinongotaura setiri kutaura tiri mumba, hatitaure setakanyora pabepa wazukuru. Handiti hativerenge panapa. So nyaya iri panapa ndeyekudaiwo wazukuru. Pane chiprofita chakamboitwa, is it last year? Handichanatsozwa, but pane time na Talent Chiwenga, TF Chiwenga, handiti akambotaura chiprofita chekuti hanzi makofini mairi. Muchiri uchiziva? Akambotaura akati makofini mangani? Mairi. Ende ataura kudaroka akabva anatsotsanangura zvikanzi muchati muchibva kunoviga umwe mobva madzoka muchinoviga umwe. So ameno inyayawo yandangofunga kuti apa nezvazoitikawo kunyika yekwedu kuti nhasi tiri kubva kuviga kana kuti kuradzika gamba redu, gamba reZimbabwe, vandakamboya tikabata maoko mazuva akapera. Handiti tikati aiwa mukuru vakatisiya iwo anonzi iye Parents Shiri. Apa pazoita vamwe zvakare vanonzi Gwisai, vanga vachinzi ivo vanga vari spokesperson wehameno kumasoja ikoko. Hazve kumasoja tinatsozviwisisa isu tiri macivilian. Handiti saka hasi hanzi vanga vari spokesperson ikoko kumasoja, vanonzi futi vasvika pavashayika. Tinoti tino urombo kumhuri yekwavagwisai zvakare. Handiti nemhuri yeZimbabwe nebato ravanga aiwa musoja wanga vasina bato, musoja wanga vasinavo bato, asi nekubasa kwavo tinoti tine urombo. So ndo chandangotiwo ndiuye nacho kuti makofini aya airehwa kuti hapasiripo here pairehwa kuti pachanzi pachibva kunovigwa umwe vanhu vodzoka zvakare vachinoviga umwe. Ameno kungotaurawo kungobvunzawo imimi sevazukuru ndimunondiudza kuti munozvionawo sei, because haisusu
isu futi kumasvondo tinenge tisingaende kumasvondo kwachona nekumabato atiko nekumabasa futi anenge achiitwa nehama dzedu idzi kungave kuchiuto ikoko hatiko futi. Saka tinotomirira kutonzwa nemi tiri mumbawo medu kudai sezvandambotaura pakutanga wazukuru tinenge tichingotaurawo senyaya. Panapa ndepekutaura nyaya takatandara zvedu tichingotaura nyaya dziri kuitika dziri kuswera dzichiitika, asi kumhuri yekwagwesai ndinoti tine urombo nematambudziko. Dai Mwari aita kuti mweya wegamba redu iri unge uri unozorora murugare. What do you think about Apostle T.F. Chiwenga nemaprophecies avo avanoita? What do you think? Kuti vanoprofita zvinoitika here? Ndosaka ndati inini handizive, handiti ina handiziva zukuru wangu. So imimi ndimi munotiudza kuti zvinhu zvinenge zvichifamba sei. Dzimwe nyaya dzachona tinenge tisingatozivi, asi kutozoita mavhidhiyo kudai tinenge tiri kuda kutoziva kuti zvinenge zvichidi zvinenge zvichifamba sei. Sasekuru vevanhu ndakambotaura ndikati hatirambidzwe kuzitaura nyaya dzachona, handiti chatisingangozotenderwa kutaura mapolitical views edu. Kunyange nekumacomments wazukuru uchisapota bato iri kana iri kana iri, ndinokurudzira kuti ngatisataurei mapolitical views edu kupasi uko, handiti ngatingokomentai zvinenge zvabvunzwawo mubvunzo, handiti zvinenge zvangotauriwawo nasekuru ndo zvatinongotaura. Tisapese takukomenta zvimwe zvinenge zvinokanganisawo vamwe, handiti ndosaka tangoti tingouyawo tingobvunzawo mubvunzo sasekuru vevanhu. So ndo chatongoya nacho tichiti much love vazukuru vasekuru.